Alright, vadli vesadza, vadli vemikonde. Izvi ndo zviri kuitika izvi muno munyika yedu. So Temba Mliswa right now is reported kuti waenda kupolisi ari kutsvaga rubatsiro bhozi pakumupisira. Alright, regai tipinde right mupost yakandwa naRutendo Matinyarare and then tozobva taipinda chaimo chaimo. First, hanzi naRutendo Matinyarare, Temba Mliswa seeks police protection from his own voice insulting the president. Yesterday, I couldn't stop laughing when I read that Muzukuru Temba Mliswa wrote to the police asking for protection from his own voice recordings in which he committed the crime of insulting the president. Instead of apologizing to the president, he let his ego take over and alleged that the voice notes had been altered. What is ironic, however, is that in some of the voice notes, he is heard insulting Commissioner Stephen Mtamba, mukuru wepolisi. Now he is asking the commissioner for help to protect him for insulting the president, Mutamba, and many others. He has basically reported himself for defamation, right? So first of all, toda kutanga takorrekta Rutendo Matinyarare. Because Rutendo Matinyarare ari kutora ma-institutions emuZimbabwe akumatora senge ma-personal, institutions. Mutamba whether akainsultwa naTemba Mliswa, but kana Temba Mliswa aenda kupolisi achiripota a legit thing chaari kukesi yaari ngachivhura, hazvina basa kuti kwanzi Temba wakamboinsulta Mutamba, because Mutamba in this case will be operating as a what? As a police officer. Nanditi kwete kuti kwanzi anenge achiti takambotukana takambonetsana kumba nasi ndokubhaizira panze, aiwa toita kutokangasa ma-institutions. So murezimbabwe, let's get into this. Temba pamuomera right now because tasaimonaka mukomana waibudikira achitaura kuti the president Mnangagwa is my brother, in the sense yekuti tiri kwashumba tose boys, imimi boys, imimi vanoda kubudikira muchida ku personalize ukama anditi iyo vanhu vakashumba vangani muZimbabwe. Hobo vanhu vekwashoko vangani hobo anditi, so hazvitombo make sense, tingori related tose, in other words ndochokwadi ichocho. But anyway, izvozvozvo hatifaniri kuzvipinza mupolitics boys rangu haina basa nekuti kwanzi iwe panofanira kushanda mutemo zviri muconstitution, because otherwise tinozadza mazivana asiri competent kutop government simply because anenge achizivana napresident handiti, mazitofo zvavo mazivana kutoti aketi handiti, but because riri very very loyal ringe richifamba neslogan unotoona ratova millionaire rakutokwira ndege handiti, apa ratoholda state position, but mufana uyu idofo haana zvaanoziva, waholda state position anotachinayo and wasting our time, wasting our money. So Temba Mliswa, takutaura nezvaTemba Mliswa nema1 aari right now, munobva matanga kuona kuti achitaura zviri kwanzi president mukoma wangu ari kuzvitaura public, but behind closed doors aitaura zvekushora, achitaura kuti president Mnangagwa wazopera basa, vazoita sei, achitaura zvinhu hobho handiti, nanatagwiri achitaura zvinhu hobho. But I mean, that's the truth about Zimbabwean politics, and ndo problem iyoyo. Problem yekuti vanhu kana vabudikira vakutaura politics out there, they don't speak their truth, vanotaura vachitsvaga kubhadharwa. Chero iye Rutendo Matinyarare watotaura nezvake mvezi boys, mvezi uyu right in front of us waswitcha mapositions right in front of us, muri pabata. Mvezi uyu wakatanga kuswitcha position achitanga kushora government, tikati Rutendo wachinja, Cape 3 hawaionerawo, munhu wese ari noma unozviona kuti Cape 3 kai haizive, iko zvino wadzokera uko bhozi wapiwa mari handiti, ndo problem politics dzedumbu. Musave panapa nezhara imimi handiti, muda kuda kupinda mugovernment yedu muchida kuzadza dumbu. Mugovernment kuda kuona people who are already successful, people who have careers handiti, people vana macareer kutotoziva kuti mari yako iri kubva papi,
practice a law, a law firm, a truck company, chakati, and then wotanga kuita run for office. If you run for office in that case, we know kuti hausviki kuzopinda muoffice and take the advantage of the office to steal money. Because mbavha boys rangu, mbavha ndo problem chete, mbavha manje kona mbavha dzaungana kutopi kuya dzichipanana mikana. Because unoona mbavha ka chinotika paumbavha mai ndechekuti meme chingofunga kuti somehow unoona isusu chero tikarana zvinhu izvi tikava isu maowners tichangochirana zviri bhoo handiti. But manje problem ndekuti iwe unenge uri leader uchiti chero ndikazvisaraunda nemazitsotsi aya kuti ndigone kukontrola chakati, ndigone kukontrola zvakati nezvakati. Because inzwaika munhu, the importance yemunhu akaita Hubert Angel, Prophet Makandiwa, Nehemiah Mutendi, vana Prophet Magaya, etc. Importance yavo ndeyekuti vanhu vaya they control the people, the masses. They are believed by the masses on a level kuti people think kuti what they say ndo zvataugwa naMwari. So kana vanhu vachifunga kuti zvavataura ndo zvataugwa naMwari, they are more likely kuti kana vanhu, if those people endorse you, munhu angagozvanga achienda kumachechi, achienda kumapostori, achienda kupi zvazvo, if vakuru vemachechi endorse you, then the people start to think, oh, this is the voice of God, zvataugwa naMwari, and then they vote for you. Handiti. So apa iwe uri kuunganidza vanhu vakadaro, but hauvaunganidzi ikokoko chete, unovaunganidza also chero mamwe mazitsotsi ane mabhizinesi, mastand up renewal, mazichichichi, handiti. Because iyo ukatarisa right, anyway, rikaiti sei waunganidza vanhu vese ivo vanhu vawaunganidza ava matsotsi pachavo. So chero iwo ukazoti kwanzi tikuda kuzoti tidaiso tivake nyika tiunganidze tidii, but mazitsotsi aya anenge achidi rimwe nerimwe riri kutoba zvegwaro, riri kutoda kutoita zvine zvarowo, ende rimwe ringe chitoplanawo kuti ndikuda kuitawo futi president riri kutokutaimira. And because matsotsi agutsikani kusvika ava the topest boss, ava pamusoro-soro. Ini matsotsi ndo problem muZimbabwe. Politics dzedumbu ndo utsotsi ihwohwo. So anyway, muri Zimbabwe mazvionera imimi, this is what is happening. Temba Mliswa wakuenda kupolisi, we don't know what is happening. In fact, we know. Let's talk about this. Hanzi, the audios were audited, were altered, were edited. Kauti akagadzirwa ne-AI. Ndozvotagwa naTemba Mliswa. Anofunga kuti ma-audio, in fact, haasi kufunga, anozviziva kuti iye ndiye akarekodwa, handiti. But ari kuda kuaccusa kunzi akagadzirwa ne-AI. Zvangofanana paipai. Do you remember mfana Wiki Nochivharo? Do you remember pakabuda futi ma-audios? Handiti. Achitaurana namfana Mike. Vana Mike vakatozovharegwa. Tose tiri kuziva mfana Mike namfana Nengu namfana Mpofu. Handiti. Vari tu vakomana vakatozovharegwa. Handiti. But ma-audios anga abuda. Wiki no achitaura iye zvekuti akachibata kuti dzve. Musakangamwa. Musaita slow. Hanzi ndakachibata kuti dzve. Danhasi akachibata kuti dzve. Ndosaka muchiona mamillions achikandwa kuvanhu kudaizo. Handiti. So Wiki no wakamhanya akati ma-audios awo i-AI. Iko mazuva ano nenyaya ye-AI munhu wese unongomanya kuti i-AI handisini i-AI. Handiti. But isu techitozviziva, tetaziva kuti iyi haisi AI. Because AI haisati yakuita izvo. Kana uri iwe ndiwe. Right, so anyway, stay tuned. Thank you for watching. Ndino wenyu Super Nexus panapa mzinda wavanhu, Inside Africa Network, kana kuti muri paDzimutapa Times. Peace.